Tinotenda Mwari panguva dzino nemukana watipa wekuti tinge tichitaura shoko raMwari kuti tinzwisise zvokwadi zvaMwari. Bhaibheri rinoti vachaziva zvokwadi uye zvokwadi zvichavasunungura. So tiri kurarama munyika kana kuti pasi pano pane a lot of deception, kunyengera kwakawanda kunotaurwa muna Matthew chapter 24 inonzi pachasumuka vadzidzisi venhema zvokuti kana zvaigona they could even deceive even the very elect. So dai Mwari vatitira zvakanaka panguva ino tichada kuti taure nyaya inonzi baptism, a biblical baptism, kana kuti unzi wapinda into the kingdom. Because torangarira Jesu achitaura naNicodemus achibvunza Jesu kuti ko munhu angaberekwa sei, angapinda mudumbu ramai vake here? Zvikanzi kwete, but pasina kubhabhatidzwa nomweya nemvura nomweya munhu angaone umambo hwekudenga. So the water and the spirit. So dai Mwari vatibatsira, Mwari vatitira zvakanaka panguva ino. So baptism, chii chinombonzi icho baptism? Is it important kuti munhu abhabhatidzwe, especially panguva ino in the New Testament or in the Holy Ghost dispensation? Zvakakosha here kuti munhu abhabhatidzwe? But answer ndeye kuti it's very very important kuti munhu aitwe baptized, because even Jesus pachake akabhabhatidzwa, though akanga ari Emmanuel, Mwari vari kufamba panyama, but akatobhabhatidzwa. That means it's very very important for you, if you are not baptized, kuti unge uchibhabhatidzwa. So let's go to the scripture. But baptism yacho inoitwa sei? How is baptism done? Inofana kuitwa sei? Kuti unzi wabhabhatidzwa, unenge wabhabhatidzwa zvakaita sei? Tinoona pane madoctrines akawanda ezvino. Vamwe vanonzi mukaenda pasi pemureza unenge watobhabhatidzwa, vamwe vanonzi ukanyikwa ka7, vamwe vanobhabhatidzana every month, vamwe vanobhabhatidzana every year, vamwe zvakawanda wanda, vamwe ndo vanonyikanawo katatu zvichinda zvakadaro, vamwe there are so many versions, tingapedzi akawandisa. But regai tiende muBible kuti iro baptism, the word baptism is derived from a Greek word rinonzi iro baptizo, rinongoreva kuti immersed once, kana kuti kunyudza kamwe. Saka definition yebaptism pachaye kunyudzana, tisati tatomboenda kumavhesi, but tingotaura zve definition kuti kunoreva kungoti kunyudzwa kamwe chete, kwete kutarwa pauma, but kutonyura kamwe chete. That's the meaning of baptism. So regai ndibate scripture yakatadza kunzwisisiwa nevanhu vakawanda, kana kuti vasina kunzwisisa sezvavaingoita maPharisees. They were always vanga vachingo vane a lot of misunderstandings pamusoro pezvaidzidziswa naJesu. They could not understand him. That's why Jesus was saying at one time, said, I speak in parables, that seeing they may not understand. So nyaya yekunzwisa kingdom, Jesu havana kubvira vamunzwisa paidzidzisa zvinhu, because he was teaching his people in parables. So ndo zvingoripo even today kuti vanhu vanotadza kunzwisisa zvinhu zvaMwari. So the book of Matthew, instruction iri kupiwa naJesu, Matthew chapter 28 verse 19, ivhesi rinodiwa nemachechi akawanda anotenda kuti havana kuzotora zvawo instruction pakamhanyiwa ipapo. But regai tiende muscripture rinoti iro, go you therefore make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. So now Jesus ari kuudza madisciples ake, but apedza kuvaudza, just remember kuti akavati don't preach. Chiregai kuzoenda muchinoparidza, mirirai mweya mutsvene, when the Holy Ghost come uchakudzidzisai zvokwadi yese, all the truth.
So vapedza kuudzwa izvi vakazoenda paupper room vakanomiririra. Mweya mutsvene ndobva wauya vakanzwika vachitaura nendimi. Peter akasimuka akatanga kuchitsanangura. Acts chapter 2 verse number 38. I think you can just go and read that scripture. Acts 2:38. Peter akutsanangura manje because vakati vabatikana pa 37 vakati varume hama. So what shall we do? Because Peter anga akuvaudza kuti this is what was said by the prophet Joel, that I will pour out my spirit upon all flesh, your sons and daughters shall prophesy. Achitsanangura zvakawanda wanda achivapa kuti ivimbiso dzaakuzadziswa. Then vakati vanzwa izvozvo vakabatikana pamwoyo vakati saka toitawo sei isu, because vakanga vauya kumutambo wavaita waiva the feast of the feast, wakanga uri mutambo wePentecost wavakanga vauya kuzopemberera. But vakanzwa vanhu vachitaura nendimi, vamwe vachitaura neidzi, vamwe vachinzwa malanguages avo. Then vakati saka toita sei. Then Peter said, Acts chapter 2 verse number 38, repent every one of you and be baptized in the name of Jesus for the remission of sin, and you shall receive the gift of the Holy Spirit. So we are now seeing the Peter akutaura zvekuti in the name of Jesus Christ. Tendeukai mubhabhatidzwe muzita raJesu Kristu. Zvaakuita kunge zviri kucontradict. Anti vamwana kuzoti aiwa no inini ndinostika kune zvakataurwa naJesu, but inyaya yekuti vanhu vari kuleka revelation. Because ukazoenda futi kuna Acts 19 verse 5 inotiradza kuti Paul achibhabhatidza zvakare asangane vamwe vanhu vaingobehave zviri kwiye akati varume mimi pane something chamuri kuleka. Because a true Christian anofana kufamba like Christ, a person in the kingdom of God. Munhu akaberekwa in the kingdom anofana kuratidza matraits aMwari mari. So Paul akaona kuti vanhu ava the way they are talking, the way they are doing things, pane chavari kuleka. Zvikanzi makagamuchira mweya mutsvene here kubva pamakatenda. Zvikanzi hatina kutombobvira tanzwa kuti kune mweya mutsvene. Zvikanzi makabhabhatidzwa sei. Akaziva kuti ndo pane nyaya ipapo. So pavakanzwa izvozvo Acts 19:5, they were baptized in the name of Jesus Christ. So tinoona kuti Peter ari kutaura the name of Jesus Christ, Paul ari kutaura zvakare the name of Jesus Christ. Colossians chapter 3 verse number 17, the Bible says, in whatsoever thing you do, in word or in deed, do all in the name of the Lord Jesus Christ. So zvese zvinoitwa itai muzita raJesu Kristu. Regai tidzokere kuscripture. Saka apa Jesu vari kuti chii pavari kuti in the name of the Father, of the Son and of the Holy Spirit. Regai titenderane kuti kana wanzwa kana kuti une Bible rako wakaribata pari kunzi name, not names. And Father is not a name. Hakuna munhu ane zita rekuti baba. Even uchinzi baba nemwana wako kumba haugoni kunonyora kuti aiwa no nyorai mazita obva wanyora kuti baba. Hakuna munhu ane zita rekuti mwana. Even uchinzi mwana. Hakuna munhu ane zita rekuti Holy Spirit. The Holy Spirit is not a name. Is Holy Spirit. The Spirit is holy. But pane name ndio rekunzi in the name of the Father, of the Son and of the Holy Spirit. Saka ndiani yeye? Zita racho nderipi? Name of the Father. Father is a title. Son is a title. And we see the Holy Spirit is like a person, personality. Saka, but zita rikutaurwa nezvaro. What is that one name rikutaurwa nezvaro? Regai tingotara kuti mwana uyu Jesus akanga ari baba here according to the Bible. The book of, I think it's another thing yatogona kuzodiscussa, because I know there are so many doctrines around that. But if we go to the book of Isaiah chapter 9, maybe I just read it. Chimanya, for unto us a child is born, Isaiah 9 verse number 6. Unto us a son is given, government will be upon his shoulder, and his name will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father. So that means this child is going to be called the Everlasting Father. So mwana but achinzi baba. So So let's go back to our scripture. In the name.
of the Father, of the Son, and the Holy Spirit. What is that name? Hakuna rimwe zita. Is the name of Jesus Christ. So in conclusion, baptism unobhabhatidzwa kamwe chete mumvura nemuzita raJesu. Kana usina kudaro unofanira kubhabhatidzwa zvakare, because the word tataura nyaya meaning, I think manzwa baptizo, which means immersed once, kunyudzwa kamwe chete pachitaurwa zita raJesu. Maybe to conclude this scripture, Colossians chapter 3 verse 16, to whatsoever you do in word, in deed, do all in the name of Jesus Christ. My disciples chaipersecutirwa vachinetswa for all those years, vakaurawa vese vachitwa sei izvo zvakaitwa izvo, vainzi musashandisa the name of Jesus Christ. But vana Peter vaizomira zvikanzi aiwa no, hakuna rimwe zita ratingaponeswa naro kunze kwezita raJesu Kristu. That's why John 14:14 says, if you ask anything in my name, I will do it. In another scripture, Proverbs says, the name of the Lord is a mighty tower. The righteous runneth unto it, and they are safe. So you need to be baptized in water in the name of Jesus Christ. God bless you. Ova nenguva yakanaka.